Say Wicknell, Chivhayo just confirmed that he has received a brand new 2023 Rolls Royce Culinan, and he says normalize luxury in your life. Suffering is not an achievement. Learning to remain calm when you are being disrespected is a superpower. Work hard, stay disciplined, and be patient. Your time will come. 850k US dollar vehicle yapindira chibabababababa. Okay, so the issue here is not so remember kuti last week takambotaura about yanga iri fandom. I think iri kuuya nepa South Africa apo the net zvaiyayereswa namadzibaba kuUK vachiti kupinda muroad kuti inge ichiuya this one. So nearly $1 million spent on those two cars, and according to the confirmation made by so the issue here is vana vemuzimbabwe vari kutambudzika. Vana vemuzimbabwe havana zvipatara, havana zvinhu zvakawanda, vane zvinhu zvakawanda zviri kushayikwa zvavasina. The major question here is mukoma Wicknell Chivhayo, kana wakatarisa, tinombokupai an example. Elon Musk ane zvinhu zviri kuitika zviri kunyatsooneka kuti source of wealth yaElon Musk iri kubva apa. Ukatarisa vana Bill Gates vane zvinhu zviri kunyatsoitika zvinonyatsooneka kuti for sure nyangwe tikavavenga source of wealth yavo iri kubva apa. Tarisawo nevana Zuckerberg, unonyatsoona source of wealth yavo iri kubva apa. Mukoma Wicknell iri kubva papi? That is the question vana veZimbabwe vainayo. Unoziva kuti dai yanga iri marika iri kunyatsooneka pairi kubva, and we all agree kuti munhu ari kuzvitiro mari yake, munhu ari kuzvishandira. If you are saying you are a hard worker, handiti be a hard worker ari kuita zvinhu zviri kuoneka. Kana uri a hard worker wekuti you call yourself a hard worker wekuti unotora macontracts ehurumende uchitenga zvaunotenga zvishoma shoma uchiita mamillions ka, that is not hard work. That is just thievery iri kuitika just because iwewe you are just getting an opportunity pachako iwewe nehama dzako idzodzo dziri muhurumende. Anopaona? Saka handizive zvangu but ngatiitei make sure guys kuti nyika yavakwa, nyika iri kubirwa varume. Gore rino irika tichienda kumavhotsi ngatiremembei kuti nyika inovakwa nevene vayo. Vanonzi vene vayo ndiwe neni, kwete vamwe vese ava vari kuzviti vene vayo ava. Saka vanhu vese ava ka vari kuzviti nyika inovakwa nevene vayo havazivo vene venyika. Some of them they are just foreigners vakauya muno muzita take advantage of our ignorance. This is the time yevana veZimbabwe kusimuka, totora leadership yenyika, tochitanga kusimudza nyika tiriso. Hanzi panapa mukoma Kuda, hanzi you have never therefore bought a car in Zimbabwe, 110% duty baba. Okay, I think this is an issue iri kupindurwa panapa kuna Lion of Judah. Okay, vari kuvaonesa kuti kana uchinge watenga motikari kunze papaita an argument of maprices. I think panapa
kuti inosvika nemari. So if you add 110% duty then zvinobva zvameka sense. So inini chinondishamisa ndechekuti duty rese riri kuitwa, but ukati muZimbabwe ndipeiwo Rolls Royce yekutenga, havana kana plant iri kuassembla munomu, which means tiri kungobirana. Inini I believe kuti these issues dzeduty nechichi dzakaitirwa to protect the industry yedu isisu muZimbabwe. What do we have to protect here in Zimbabwe? Andizive. So ana Zimbabwe kana tikasapepuka, iwewe uri kutotadza kutenga Honda Fit yakafa, second hand uri kuitadza. But you are a professional, you are a teacher, you are a police officer, you are a soldier, you are a professional as an individual, but uri kutadza kutotenga mota zvayo kana stand, kutovaka kumusha uri kutadza. Fees dzevana izvezvizvi vakatoenda mazvikoro zvavhurwa izvi vasina kunge vabhadhara mari dzefees dzakakwana. Uri kutadza kuzviita zvese izvozvo, but uri kuramba uchiti pamberi neZANU-PF uri kuramba uchisapota vana vavo, uri kuti hauvhote. Ameno, zviri kwauri. Ndopauchaona kuti nyika icharamba ichingomurwa for the next 5 years, iwe uchingotutuma vana vachitambura nenhamo.